Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, ko ndingagoudza seiko murume wangu kuti amai vangu havatomufariri zvachose? Murume uyu mukoma ndakasangana naye kunoku kuJoni, saka takati tasangana kunoku kuJoni, then ndakabva ndatanga kutumidzira amai vangu mapictures ake uyu murume uyu. Vakangotanga kungomushora, vachimushora chimiro chake, vachiti haagoni kupfeka, kana ukauya kuno uchatinyadzisa naro dhara rako iri. Zvikanzi iye akanyanyisa kushata. Ndikati mama, apa handiti I am no longer looking kuti munhu uyu handsome kana kuti akaita sei. Ndikabva ndatovapa example ndikati tarai muone kuti zvakaitika pana baba Trish, not the child's real name. Tarai muone kuti zvakaitika paya ndainge ndiine vakomana vangu vaviri vandaiva navo. Umwe uya mukamuti iye murombo, hazviiti. Mukati munoda uyu handsome mutsvuku kuti apende dzinza. Asi tarai muone kuti ndakazotambudzika sei nehandsome hwake, munhu achindihurira apa kushanda asingadi. Mama vakabva vati kana wafunga zvako kutorana nedhara rako iroro, ziva kuti dhara rako pano handidi kana kuriona. Saka inini zvandinongoita ndezvekuti mama, kana vakangotaura zvinhu zvinenge zvichindirwadza, ndinobva ndangodelita mamessages uyu murume wandava kugara naye asati adzoka achibva kubasa. Ende chinondirwadza ndechekuti semunhuwo wekuti ndine access kufoni kwake, ndikazonotarisa mumamessages, murume uyu anzwa mukoma nekukokotewa mari namama vangu. Inini mama vangu, sezvo inini ndiinewo zvimabhizinesi zvangu zvandinoita just here and there, kungonongeredza zvekuti wokupera kwemwedzi, aiwa amai vangu handizoshayiwo kekuti ndinge ndichivatumidzira kamari keshuga, which is more than enough, because ikoko kumusha mama havasi munhu anotambudzika that much, because takaunganidza mari sevana, ndokubva mama tavatangirawo zvimisika zvekare nemaflea markets avo maviri. Saka mari yekuti vange vachirarama vatori nayo, but chakandirwadza ndechekuti mama vangu vava kutomudya mari murume uyu wandava kugara naye. I then confronted her rimwe zuva pandakaona kuti paiva nemessage yemukuru ichiratidza kuti mama vainge vabva mukutumidzirwa 2500. Ndikati nhai mama, mari yose iyo muri kuidii? Yet inini ndakabva mukutumidzirai $30. Saka iyi mari yamatumidzirwa ndeyei? Then mama vakabva vapopota vakati handiti ndiwe wakanditi mukwasha wangu here? Saka mukwasha akangofanana nemuonde, hanzi haapere kudyiwa. Chindiudza kana usingachadi kuti ndinge ndichidya mari yake. Ndikabva ndati mama, what you are doing it is very wrong. Ivo vakabva vati saka kumba kwangu handichadi kukuonai, ndanga ndatombofunga kumupa a chance since iwe usingadi kuti ndidye mari yemukwasha wangu, zvimwe kuda una vamwe amai vako vakakuzvara, saka uchienda navo amai, saka uchienda naye kuna amai vako, your real mother. Apa zvimwedzi zvekuti tinge tichienda kuZim zvava kuda kuswedera, handichaziviwo kuti ndoita sei, because mama ndinongoti kana ndikataura navo ndichivaudza kuti mukwasha wenyu ndiri kuuya naye for my introductions, ivo mama vanongoti tinenge tisiko isu, tinenge taenda kumusha. Sisi ndo vari kungoti hazvina basa, uya kani, uyai mainini, hapana kana dambudziko, tikuda kutovaonawo bamunini ivavo. But mama zvavari kuita zviri kundirwadza. Please advise me, ndoita sei? Should I abandon this relationship nekuda kwekuti amai vangu zvimwe zvacho zvavanotaura nezvavanoita vanoita sekunge munhu asingadi murume uyo wandigere naye, because vanoti hanzi akashata, haagone kupfeka, uye hanzi anyanyisa kukura, idhara kwandiri. But chandanga ndava kuda for now mukoma, ndanga ndava kungodawo peace of mind. Mudhara uyu iye zvake ane mwana wake 1, so I am planning kuti kana tikazozvara vana vedu vaviri, then we can be okay. Please advise me. Hama dzake dzinondifarira, vanondida sei mukoma because of what happened in his first marriage. Saka ivo vari kutoti amai guru takatotarisirawo kubva kwamuri. Please ndibatsireiwo so that I can make a proper decision.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ko ivo ambuya vanozoda kunaka kwemukwasha kuti zvinenge zvaita sei. I don't know, please tell me what you think in the comment section kuti zvinoitawo here ambuya kuti ambuya vati uyu mukwasha haasi handsome. Ndinoda uya hanzi baba vaTrish ndo vaiva very handsome, vari vatsvuku vari yellow bone. Ndiwo vandinoda kuti unge uchidzokerana navo for the why nai mama. Kasi pane zvakamboitika here? Aiwa kungofungavo, but please ngatibatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, inini ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakasvikawo pakutengesa chibereko changu ende muone zvenyu pandakaita zvinhu izvi ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndo zvandichazoita. Ndiri munhu wekuti kubva pandakatanga kugeza ndichitanga kuonawo maperiods angu ndainge ndiri in form 1 ndo pandakatanga kuitawo zvekuenda kumaperiods. Ndainge ndiine rimwe jeko raiti kana rikatanga kundirwadza mukoma raindirwadza zvezve zvekurevesa zvekutoti ndaitozivikanwa kutoti kana ari kumaperiods kuchikoro haatombouyi. Asi jeko iri, the funny thing that happened is that pane vamwe mukoma wamama amaiguru ava vakazvishayika. Ndakangoti ndichitanga kuenda kumaperiods ivo amaiguru ava vaigara kushamva, but vakangouya all of a sudden, mind you vainge vatoita makore akati one day tisingatombozivi kuti amaiguru ava vainge varipi. And at that time tainge tabva uko kwatainge tichiloja, tainge tava kutogara kuushe wekunze uko kwava kugara vabereki vangu, but amaiguru ava vakangokaruka vatongosvika pamba. Nyangwe mama vakatomboramba vakavatarisa vakati vakoma ko panapa maudzwa naniko kuti panapa ndo pandinogara. Ivo vakabva vati hanzi vakamboenda kuya kwatainge tichiri kurenta ndokubva vazoudzwa kuti tainge tava kugara kuushe wekunze. Zvose izvi mukoma zvinhu zvekuti zvainge zvingori very suspicious, asi sezvisinei takabva tazongovagamuchira amaiguru vakangotanga kungochema ivo amaiguru ava vakatambudzika nembereko kusvikira vachizonofa. Saka inini naamaiguru takabva tazongorara in that same room. At that time imba yedu yainge isati yapera, saka ndakazongosheva navo the room that I used to sleep in. Zvekare ndo mainge muri mukitchen. I swear to you mukoma Nash kuti wakati hwava pakati pawo usiku ndakangokaruka ndamuka. Pandakamuka mukoma ndakabva ndaona amaiguru pane chavainge vachidya, vaita sekunge vaidya chitaka because muromo wavo wainge wakazara, zvekare nemaoko avo ainge akazara ropa. Mukoma zvinhu izvi zvakaitika very fast zvekuti nyika yose yakangoita sekunge yainge yaitwa slow down and fast forward, zvekutoti ndakatonzwa dzungu imba yose ndokubva yatanga kutenderera pandakazobwaira kudai so. Ivo amaiguru vainge vatorara vachitoridza ngonono. Saka kuti ndivamutse ndakabva ndaona sekunge maybe ndinenge ndichivanetsa, ndikabva ndati zvimwe kuda ndini. And that was the time pandakatangawo kuona maperiods angu. From there on mukoma ndiri munhu wekuti ndakatambudzika nerimwe jeko rekuti potse ndakatotadza kutozvara. And izvi ndo zvakazotondibuditsisa zvikare in my first marriage. Ndakabva ndazotanga kuitawo musikanzwa pandainge ndava muform 3, ndikabva ndazometiswa form 4 ndikatadza kutonyora O level yangu. Then ndakabva ndagara nemurume wangu, but mukoma munongoziva my first marriages aya ekuti munenge mapinda mose muchiri vana, panenge pasina anenge aine control. Inini ndaitawo zvandinoda, ndichingoitawo stubborn hwangu nekuti aingoramba achingoteverera zvasikana zvekuchikoro kuya kwataidzidza. Saka ndakabva ndaona kuti munhu uyu akangondizvarisa, nawo ava kungoramba achiita zvemagirlfriends. Ndikatanga kuita zveustubborn, but ndairoverwa magirlfriends ake iwawo awo ainge achiita. Mukoma akabva azobva kuZim, but paakabva kuZim ndainge ndatova nepamuviri pemwana wangu wechinumber 2. Akabva azouya kuno kukujoni. Akati auya kuno kukujoni akasvika akatanga kushanda and akatanga kuita mari because akabva ava munhu wekuti akava very close kumurungu wavo wavainge vachishandira, ndokubva atanga kudzidziswa zveroofing.
iye ainge ava kusada kuti ndinge ndichiuya kuno zvenyu mukoma, ndakatambudzika nevana ndiriko kuzimu. Kutumidzira ainge asingatumidziri mukoma. Even by the time pandakazoenda kunozvara, ndakaenda ndikanozvara mukoma ndisina kana preparation. Vamwene at the last minute pavakaona kuti munhu uyu mimba yainge yatorwadza, ivo ndo pavakabva vazomhanya vachienda kumashops vakazonditevera kuclinic. Iye murume aingoti ndiri munzira, haana kana kumbogara asvika kuzonosvika achizodzima foni yake yakazotobatidzwa a few months later. Apa mafoni numbers aisachinja, aisaita sei, asi aisakupa attention at all. Mwana akazoti ava kukwanisa kukambaira pamba apa mukoma paifiwa nenzara, zviya zvekuti taiswerera mahacha. Even pandaiva nenhumbu mukoma, ndaitoti kana ndadya ndinenge ndatodyawo chibage, is either chinenge chakabikwa kana mangai kana kuti maputi, zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakaonda mukoma, kusara ndangova kastiki mapondo, kudzamara ndazonzi navamwene dai watevera murume wako kuJoni uku, vega vainge vaona kuti there was no need yekuti varambe vachingoreverera mwana wavo vachiti anodzoka. Vainge vava kutoda kutoshandisa inini kuti ndinge ndichienda kunomutorako kuJoni uko kwaainge ari. Mukoma vatezvara vakabva vazotengesa mbudzi dzavo apa. At that time vana Malaicha vainge vachidhura sei, vakatengesa mbudzi. Malaicha akati anoda nemombe pamusoro, but zvainge zvakangooma mukoma. Vatezvara vainge vasina kana option since vainge vasina hard cash yaikwana. Ndipo pandakabva ndazounzwa kunoku kuJoni naMalaicha uya. Murume akatoshamisika because ndakasvika asipo pamba, iye ainge ari kubasa. Apa ndainge ndatopiwa directions nevamwe avo vatainge tichigara navo ikoko kumaraini kwandainge ndakaroorwa. Saka vaingogara in the same location, ndo vandaingobata ivavo, ndo vakabva vauya vakabva vandigamuchira, vakabva vangonondirakidza pamba pemurume, vanhu vakabva vadzokera zvavo. Ndichinosvika ndikabva ndatoona kutoti mainge mutori neyellow bone asikana apa ari muxhosa zvake. Ndikapinda muya ndokubva ndatanga kutaura naye ndikati ini ndini first wife yake uyo waakasiya kuzimu. Ndokubva aseka zvake akati iwewe nezvauri kudai so obva waita murume waTrevor not his real name, nezvaari masvikiro akaita nemari dzaainadzo hangambofi akati iwewe uri mukadzi wake. Ndikabva ndati muchamuona zvenyu kana auya, musamufonera, musaita sei. Takabva tagara paya, ndikamudza kuti there is no need yekuti tinge tichiitirana hondo because panapa I have come to claim my husband. Tikabva tangogara paya. Iye akazouya mukoma. Ndaitofungidzira kuti achiri uya wandainge ndakaguma the last time paainge achiri kuzimu. Aiwa, iko zvino mukoma kana dumbo rainge rava kokoko, munhu aitodriva D4D Hilux mbishi mukoma yainge yakangobva mukunoburwa. Munhu ndokubva anoka, akanzwa kuti there was no response, akabva avhura door. Akangoti achingonondiona kudai achitokanda foni pasi. Instead yekuti andibvunze kuti vana vari sei, akatanga kupopota mukoma. That was the first time ndichiona kuti murume kana akagara aita girlfriend, murume inenge yatova imbwa yekuti inotokuruma ikakukuvadza. Ndakabva ndatanga kurohwa mukoma. Apa ainge achida kuimpressa muxhosa. Apa at that time muxhosa uyo ainge aine nhumbu, inini ndainge ndava kusaonekwa sekunge ndainge ndiri chinhu. Ndakabva ndadzingwa mukoma, asi akati andidzinga pandakati manje ndikafa ziva kuti vanhu vose kumusha vari kuziva kuti ndakauya kwauri. Akabva azobuda ndokubva azonotaurawo neumwe musikana. Ndikabva ndatanga kugara nemusikana uya ndikanzi ndinge ndichitsvakirwa basa, but it was very painful. One day mukoma ndakangofamba, so ndikati it is far much better kudzoka kumba. Ndo pandakabva ndazodzoka kunoku kuzimu. Ndakati ndichidzoka kuzimu ndikabva ndatora vana vangu ndikabva ndadzosera kumusha. Since iye ainge akanditi dambudziko rangu nderekuti inini ndine jeko. Apa aiva nemari yainge akandipa. Ndikati chimirai zvangu ndikofamba ndichigadzirisa jeko iri, since murume andiudza kuti dambudziko rari kukonzeresa kuti
iye asandifarira, it is because of jeko randaiva naro, because ndaiti ndikaenda kumaperiods mukoma, then for 3 weeks ndaingoramba ndichingorwadziwa. Saka murume aingowana 1 week rekuti ange achifara neni, pose apa ndinenge ndichingorwadziwa zvekuti kutoita bonde ega aitonzwa kutoti chibereko changu chinenge chakazvimba. Ndakafamba mukoma kudzamara ndazodirectewa kune vamwe gogo kuChipinge uko. Ndakati ndaenda kuya vakabva vazondiudza kuti ndainge ndakaroiwa nemunhu weukama, ende uroyi hwacho wainge wakanyanyisa kusimba. Vakanditi kuti ndinge ndichikuroyonora zvinoreva kutoti newewe ndinenge ndava kutokubatisa makona anozoramba achikubatsira. Vakabva vati vainge vachida kundipa dumwa rekuti ndinge ndichizoshandisa. Gogo ava vakabva vazotora mamwe madumwa awo ainge ari mune zvimwe zvainge zvakaita zvibhodhoroso. Madumwa acho ainge akaita kunge makonye, aiva 6, ndokubva vazomamoneredza pachiuno changu. Mukoma ndikabva ndanzi ndinge ndichimbodzokera kumba for 2 good weeks. Ndakabva ndadzokera kumba mukoma ndikagara kusvika makonye ose aya ava kusafamba. Ndikadzokera zvekare kuChipinge, asi pose apa mukoma chaindishamisa ndechekuti ndainge ndava kungoti kana ndikaenda kuchibhorani zviya ndichienda kunochera mvura ndaitonhonga mari, and usually ndainhonga ma$3 to $400 mari yose iyi mukoma ndaishaya kuti yairaswa nani. So mari iyi ndakangoitora ndikangoisa padivi. Pandakazodzokerako kuChipinge ndikabva ndati nai gogo, tarirai muone kuti mari yose iyi yandava nayo at that time mukoma, mari yandainge ndanhonga yaitosvika kuma$2.6. Ivo vakabva vati mari iyi imari yandainge ndichipiwa nemadumwa awa. Vakanditi madumwa awa anokwanisa kutondipa more money on top of more money. Ndikabva ndati zvino gogo, madumwa acho awa zvaari kurakidza kuti haachafemi, zvino mari yacho acharamba achindipa sei? Ivo vakabva vati uya pano tione, haachararami kosei koko, wakazvifambisa sei? Mukoma ndakabva ndaenda paya, vakabva vazondifukura dress randainge ndakapfeka. Vakabva vaona kuti zveshuwa madumwa ose aya ari 6 ainge ava kusafema, but airakidza kuti ainge achiri mapenyu zvawo. Gogo vaya vakabva vati pane pawakakanganisa iwe, hapana munhu akambogara akakuonerera wakashama here? Ndikati kwete gogo, kwete, pose pa2 weeks idzi gogo handina kana kumbogara. Ndatora a full bath, ndaitoita zvekutozvipukuta kana vanhu vose varara vakati inhema, pane akakuonerera chete. Ndikati zvimwe kuda, vakabva vati zvimwe kuda, manje apa watotyora mhiko dzacho dzava kutoda kutogadziriswa muzukuru before zvinhu izvi zvakupandukira. Ndikati zvingagondipandukira sei kona ikoko? Vakabva vati sezvo zviri izvo zvanga zvichibloka kuti usaramba uchingorwadziwa nejeko iri, zvinokwanisa kuzotanga kuzviita varume vako unless iwe ukazvipa part of your body, ukazvipa ropa rako. Ndakabva ndabvuma paya because vakabva vazotaura nene vakanditi zvakangofanana, chibereko chako ichi chakagara chatoparadzwa. Kuita vana kwawakaita vana vaviri awa vakabva vati zvakangofanana, chibereko chako ichi chakatoparadzwa nemuvengi, hachichagoni kuramba chichingotakura vana. Wakatongonzwirwawo tsitsi naMwari, chitotenda Mwari kuti wakakwanisa kuita vanawo vaviri. Saka ndakabva ndati zvino gogo ndoita sei? Vakabva vati tichange tichizotora chibereko chako ichi ndichazochikata into pieces kusvika chibereko chako ichi chapedza kudyiwa nemakonye, ndo pauchazofa iwewe. Gogo ava vakabva vazotora chibereko changu ndokubva vatanga kuchikuya, vakachikuya mukoma kusvika chaita masupu, maporridge. Ndokubva vatora maporridge aya vakabva vazoisa mune rimwe glass iri mukoma ndinogara ndiinaro, and each and every time ndinoti kana ndikatarira kudai ndinotoona kutoti masupu acho anotoita achitoderera kudai. Each and every year unotoona kutoti level iro randinenge ndakamaka rinenge richidzikira. Hanzi masupu awa akabva pachibereko changu chavakabvisa mandiri kuzonosvika achizonopera, ndo kuchazova kufa kwangu. Mari mukoma, ndingori nelaki rekunhonga mari yacho. Ivo gogo havatozivi kuti inobva pai chaipo. Vakangonditi zvidyire mari mhani muzukuru, ko unogoda kuziva zvakawanda sei iwe wakapiwa
iwo wakaitirwa tsitsi nanyadenga, zvichengetere vana vako uchizvidyira mari dzako. Ndakabva ndazobva kumusha mukoma ndikabva ndauya ndikatanga kugara kuno kuBrook kwandiri kugara. Upenyu hwangu ndihwohwo hwekungorarama inini nevana vangu tichingozvienjoyera life yedu. Kana ndikanzwawo kuti ndinenge ndiine chikara nzara yekuda murume, ndinongoenda kazve pamashwede apa ndongonospenda some time with someone and I pick up that person. Handina mutemo wekuunza chikomba chandinenge ndapick up kuma night club ndouya nacho pamba pangu. Tinongoenda kuhotel, most of the secure hotels dzirimo muCBD, tonorara zvedu tichienjoya. Mangwana makuseni it's either munhu yeye ndinomupa mari ini ndodzoka zvangu kumba, aiwa nzara handina. As long as I still have money I can have any man that I want muno muHarare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Hanzi ndaitombovawo munhu aitonamata chaizvo ndichitotsanyirawo imba yangu, but ndakazvitoona kutoti kudhara ikoko. Zvakangoma hazvo veduwe.